Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai akaroorwawo, ndakabva nemurume wangu kuZim, tigere tose tiri muno muSouth Africa. Inini hangu ndinoshandawo paPrazi, saka iye murume wangu anongoitawo mabasa awa emishando yemaoko, but nguva zhinji ane murungu wake uyo waanofamba naye. But murume wangu akandirwadzisa mukoma, murume akauya nechirwere mumba, ende inini ndatovawo pachirongwa, zvinhu zvinondirwadza mukoma. Even though kana ndichifamba hakuna kana anombozvifungidzira kuti ndinorwara, but mukoma ndinotorarama nemapiritsi awa eHIV. Saka ndine bitterness mumwoyo mangu. Ndauyawo pano kuti munge muchindibatsirawo nevedare renyu vange vachindibatsira. Ndingazvigamuchira sei kuti izvi ndo zvatovapo? Uye ndava kupfuurirwa nefriend yangu. Ndine umwe mukadzi uyo wandinowirirana naye kubasa, saka mukadzi uyu iye muSouth African. Posi apa ndiye wandaimbowanzokuudza nyaya dzangu, but nyaya iyi HIV ndainge ndichingomuvanzira, ndichingoti ndine zvimwewo zvinongondinetsa, until recently paakazongondiona ndichichema tiri palunch kubasa, akandibvunza kuti ndainge ndichichemei. Ndikabva ndazomubudira pachena ndikamuudza kuti zvaunoona pandakamborwara paya patakazoenda kuchipatara ndo pandakafind out kuti ndine chirwere, ende chinondirwadza ndechikuti murume wangu nguva yose iyi iye ainge atotanga kunwa mapiritsi, achikonfesa iye anonditi akatanga kunwa mapiritsi awa mugore ra2016, and that is a very long time ago mukoma. Inini ndakazotobatwa chirwere zvaizvezvizvi pandakarwara very serious all of a sudden, but ndega munyama dzangu ndakazvinzwa kuti chirwere ichi chainge chandibata aiwa iyi yainge itori HIV. Ndakazoendeswa zvangu kuchipatara, but ndega ndainge ndichitongoziva zvangu kuti ndo zvainge zviripo. Murume akararama neni kwemakore ose awa, asi chingandibudiri pachena, achinwa ega mapiritsi, achisevha upenyu hwake. Saka ndo imwe bitterness yandiinayo. Mukadzi uyu manje iye kubva zvandakamuudza ava kundipfurira like zvaizvezvi akatondinyengera vamwe baba ava vanoshanda chisecurity kuFidelity. Saka akanditi murume uyu since iye ari wekuMozambique, vanhu vekuMozambique mari vanoburiritsa, saka kana ukadanana naye murume uyu unokwanisa kutomudya mari, at the same time unenge uchidya munhu mari but uchitopodza maronda ako, uchitozvinyaradza. Saka vedare ndauyawo pano padare renyu kuti ndoita sei, ndo accepta offer iyi here kana kuti ndoramba. Zvaizvezvi friend yangu wandeitiri kubasa ainge atori zvake paGoogle ndokubva angonditi unoda foni ipi apa. Saka ndakabva ndangomuratidza imwe Samsung, kune imwe Samsung iya yekuti inopeteka, ndikati iyi yakanaka foni iyi. Akabva azondiratidza chat raainge achitaura naye murume uyu anoshanda kuFidelity, akanditi uyu uri kuona kuti atoti anokwanisa kunokutorera foni iyi, but foni iyi haitenge cash, anoitenga neinstallment, since achikwanisa kukwereta zvinhu neinstallment. So mukoma handizivi kuti ndoita sei, ndo accepta here, ndongodya hangu munhu mari, at the same time ndichizvipodza moyo wangu. Friend yangu iri kuti iye kana ndikabvuma achazo explaina my life history kune murume uyu kuitira kuti nayewo ange achizonzwisisa kuti ndiri munhu ane murume but ndakarwadziswa kusvika palevel rakadai. Ndinotya kuti kana ndikaaccepta murume uyu tikati let's say rudo rukazofaya, then murume uyu obva azopindwa nepfungwa dzekuti ange achizourayisa murume wangu so that ange achizova neni for the rest of his life. Dzingoriwo pfungwa dzangu, munongozivawo zvinoitika muno muSouth Africa. Saka ndinokumbirawo your advices mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo. Mukoma kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo
mucomment section. Ndichange ndichizoteverera mucomment section vanotuka tukai zvenyu, but ndini ndiri kunzwa kushinya kwayo bhutsu yandakapfeka, but nditukeiwo muchindidzidzisawo kuti bitterness iyi yandiinayo mumwoyo ndingaibvisawo sei bitterness iyi yekuunzirwa chirwere nemurume mumba, pedzezvo munhu okuvigira mapiritsi. Hanzi ndainwira mapiritsi, hanzi mapiritsi awa ndaimanwira mumotikari nekuti ainge achigara pasi pesiti rake. Iniwo midzimu yangu haina kana kumbogara yakada kundionesawo kuti ndo mashura awa andainge ndichiitirwa ndine bitterness. Bedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, hanzi ndine bitterness. Please ngativabatsireiwo kuti kana uri mukadzi usina kumbogara wakaita gumbo mumba gumbo panze ndokubva wazounzirwa chirwere, wakazoita sei nebitterness iyoyo? How did you handle it? You can tell me your own story kana kuvabatsira mucomment section. Hanzi ndinorwadziwa nekuti murume wangu aiviga mapiritsi acho iwawo pasi pesiti rake, padriver's seat. Yei, zvakangoma hazvo veduwe. Kana wakambovigirawo your partner mapiritsi, because nyaya idzi tinongodzinzwa, please come, I want to give you that platform. Motiudzawo nyaya yenyu, your side of the story, kuti chii chakakonzeresa kuti munge muchiviga mapiritsi. Were you afraid to tell your partner? Maizviitira kautsinye here? What was going on? You can tell me your story. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. First of all, let me say kuti marriage yangu ndinoida, but mukadzi wangu mukoma, mukadzi wangu ane kamwe kakundirwadzisa kaanongondiita so, and I pray each and every day kuti mudzimai wangu haasi kundichita, because kana achindichita inini mukoma handidi kukunyeperai. I think kuti muchazonzwawo nezvangu pasocial media kana kuti paTV panews chaipo, because inini kana ndikafind out kuti ari kundichita ndichangotsvaka pfuti munhu ndobva ndamuuraya, neniwo ndobva ndazviuraya. The reason as to why ndiri kuti I think kuti maybe my wife is cheating on me, it is because of the way yaanondibata nayo. Mukadzi wangu all of a sudden ava kungondibata rough zvaainge asingamboiti makore ose awa. Inini basa rangu randinoita mukoma, tinofamba tichigadzira manetwork boosters aya tinogadzira mabooster emamwe macompanies anooffer mawifi services, zvekare nemabooster eVodacom neCell C included. Saka nguva zhinji ndinenge ndisipo pamba, tinokwanisa kudanwa nhasi tobva taenda kuCape Town, kana rimwe zuva racho rinenge richitevera tobva tatoudzwa kunzi we have to go to Musina, ende ndo mashandiro acho andinoita. Saka vadzimai vaita sekunge vanonzwisisa basa rangu, especially pavakazouya kunoku kuSouth Africa, akaita sekunge vainge vari very understanding about my job requirements and my responsibilities kubasa. Ndokubva vangoti chikuru tichiwana mari tichikwanisawo kuendesa vana vedu kuzvikoro zvepamusoro. Ndikati Mwari, makaita henyu, makandipa mukadzi anokwanisa kundinzwisisa. Zvino mukomanashi, dambudziko ravapo nderekuti zvakangotanga makore adarika awo, mudzimai dzimwe nguva ndaiti kana ndikamufonera so, then phone aimboita nguva asingabati. Apa unenge wafona somewhere around kuma7 zvekuti unenge usingatarisiri kuti mudzimai angakuudza kuti ndanga ndakarara, but munhu aizoti kana kadavira phone obva ati ndanga ndakarara. Kana ukada kuramba uchingomubvunza obva watopindurwa zvezverafu zvekuti saka uri kutoti ndiri hure. Each and every time ndo zvinondirwadza kuti kana ndikada kumubvunza mimwe mibvunzo iri deep anobva anditi saka uri kufungidzira kuti ndiri hure, manje ukaramba uchinditi ndiri hure ndo pandinozohura ka ndava kuda kuzadzisa zvido zvako, in which mashoko ekuti anondirwadza mukoma. I do not want to think kuti mukadzi wangu ari kundichita. Mukoma, this problem has been progressing in my marriage. Zvaizvezvi kuti bonde kwava kutongotiwo kuya kungoita kwevanhu vakaroorana, but wega unoona kuti mukadzi wangu mumudi haasi mumudu. Chinondirwadza ndechekuti sometimes ndinokwanisa kuita kana 3 weeks or 2 weeks ndisipo pamba,
pandinozodzoka pamba I expectwo kuti mukadzi wangu andibatewo nenzira dzedza dzekundiratidza kuti manga musipo dedi. Saka I just want to give you love. But mukoma kana ndiri pamba so makuseni ndikamuka ndinotaura ndichataura ndiitirewo maWeetabix nhai veduwe amundiitirewo maWeetabix because inini makuseni ndinomuka ndichinzwa nzara. Saka pandinomuka ndinenge ndichidawo kuti ndidye iwawo maWeetabix then later on ndobva ndazoheva breakfast. Ndakazotosvika pakuzviudza kuti ndichimuka ndinoenda zvangu kitchen ndonozviitira maWeetabix angu ndichiona news. From there on ndobva ndazozvigadzirira breakfast kunyange kubika ndisingagoni zviri nani kungo bharangizha as long as ndadya because iye anototi it is far much better ange achisara ari mumachira apa zvinenge zvaitwa the previous night panenge pasina. Kunyange mukaita bonde only once anotokudza kuti ndakaneta sure kuneteswa ne5 minutes idzo dzaanenge ava kutocomplaina achiti handidi kubatwa. Ukada kukisana naye munhu anenge akafinyamisa kumeso uchita sekunge unosemesa uye ukada kumubata awa mazamu ake awa anoti haadi kubatwa nekuti kana uchimabata hanzi unenge uchindinyerekedza ndobva ndapera mafeelings. Kana kumayamwa haadi kuti ange achiyamwiwa. Saka ndo machallenges acho awo andinosangana nawo zvinhu zvizhinji ndava kuzviitira. Mvura yangu yekugeza ndinozviisira ndega. Yes, tine giza tine tub but unongo expectawo kuti mukadzi wako since she is a stay at home mom anongokuitirawo kana uripo pamba sezvo usingagari pamba 24/7 but ndinozviitira zvinhu zvangu ndiri ndega kusvika ndapedza. Then musi wandinenge ndava kuti mangwana ndopandiri kuda kubuda ndichienda mukoma ndopandinotreatwa kunge mambo ndinoita sekunge ndichagezeswa. Zvinova zvinhu zvinondirwadza because ndinotoona kutoti munhu uyu hakusi kunzi haazvigoni anotozviziva kuti she is supposed to do all of these things for me but kusangoda hake. And like I said mukoma I hope kuti mudzimai wangu haasi kundichita because kana kuri kunzi ari kundichita I cannot guarantee you kuti inini munhu handisi kuzouraya zvekare inini handizozviurayi. That is the only solution that I have mukoma because kana wakamboshandisa mari pamunhu it is just not that easy kuti ungozviudza kuti I will move on. Sure nemari dzaunenge wakaburitsa uchiendesa munhu kuchikoro mukadzi wangu akafoira achafoirazve o level yake. Munhu ndichingomuti endai kuchikoro ndakamuitisa 40 lessons mukoma kuti ange achizotora class 2 yaainayo but munhu anongoswera achingombembuka nemotikari akazotosvika paku uninstalla chiapp icho chandainge ndakaisa mufoni make sezvo motikari dzedu dziri under car tracker. Saka chiapp ichi chainge chiri mufoni mangu akanditi zvino panext door apa zvapakabiwa motikari imimi dai kwanga kuri kunzi motikari yedu ndo yakabiwa maizoita sei muriko kubasa ikoko. So chiapp chainge chiri mufoni mangu ndokubva chazo uninstallewa chikabva chazoiswa mufoni make mukoma. Inini movements dzake handina any way yekuti ndinokwanisa kudzibata movement dzake because basa rangu harisi basa rekuti ndingango abandona basa. Ndobva ndati ndikumbodzoka ndichicheka mukadzi because murungu wangu anenge achitotya kutoti contract inokwanisa kurasika ikapiwa imwe company. Saka kana nditori pabasa there is no way that I can return back home kusvika tapedza kugadzirisa network booster iro ratinenge tichigadzira. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, such a sad story. Hanzi mukadzi wangu ndakatombozama kumubooster ndichimuti dzokera kuchikoro kutotoresa munhu driver's license but mukadzi wangu anoratidza kuti iye basa nini chairo haana basa nini anongoita basa nini musi wandeni chidzokera kubasa. Ngativabatsireiwo mucomment section.